kudenga mtsodzi pamatama ose. Right, mufaro wangugamuchirai vazukuru vasekuru sei ndanditi pazuva ranhasi zvakare tichida kungotenda sapoti yese yamunopa pamusha penyu yamunoramba muchitsigira musha wenyu uchikura basa richienda mberi handiti yechiteerera kana wanga usati wasubscribe pathis channel I kindly ask you muzukuru wangu kuti hapana chekudi hapana chekumirira subscribe, turn on your notification bell kuti pega pega patinoisa mavideos you'll be notified handiti. Thanks very much nesupport yese yamunopa pamusha penyu basa richienda mberi handiti. So pazuva ranhasi toda kuti timbotaurawo pamusoro peimwe subject inoita seinonyadzisa zvakanyanyisa kuitaura pamusoro pezvayo. In fact, a lot of people they don't want to admit kuti vanoita zvinhu izvi zvatoda kutaura pamusoro pezvazvo handiti. Asi sekuru vevanhu ndine ndichikuzivai zvangu vazukuru, ndinenge ndichikuzivai zvangu nechita kuzivai kutoti ndo pamuri kurarama napo ipapo handiti. So toda kuti timboibata subject kana kuti topic yebonyora handiti, yemasturbation handiti. Chii chinombonzi bonyora kana kuti masturbation. Masturbation zvinongoreva chete kana munhu achivata ingava neruoko rwake kana kuti achiita nyaya dzepabonde ne-any other thing chisiri a person of your opposite sex handiti. As long as uchivata nechimwe chinhu chisiri mukadzi kana kuti murume unenge uchitoita masturbation muzukuru. Hatitarisiri kuti vanhu vangazoti vamwe vangati aiwa kuvanorora nemhuka haizvo zvekupenga hatisi kuda kutaura zvekupenga panapa handiti. Kana kuti munhukadzi nemunhukadzi kana kuti munhurume nemunhurume aiwa hatisi kuda kutaura izvozvo. Tiri kureva kuti zvone as long uchibata nhengo yako uchishandisa maoko. Madzimai takaona vamwe vakushandisa macucumber handiti. Vakushandisa macucumber nemabhanana kunge vari vanosatisfy their sexual needs handiti. Vanhu vorume vachiishandisa maoko ndo kuchaya bonyora ikoko kwatinoda kuti timbotaura. So kuchaya bonyora kwakanakirei uye kwakaipirei? Chekutanga kuchaya bonyora kwanakira kuti ubate chirwere handiti. Unorova nyoro yako zvakanaka zvisina kutyira kuti zvoni kana ndapedza kuita nyoro iyi ndichazenge ndiri ndine ma-STIs achazondibata kana kuti yes any sexual transmitted disease handiti. Ubate chirwere. So bonyora rakanaka because ubate chirwere. Number 1. Number 2, bonyora rakanaka because haunetsane nemunhu kuti zvona unaundigutsa kana kuti wandigutsa kana kuti ndiri kuda futi aiwa iwewo nebrain dzako ndimune muchingopedzerana. So ndokunaka kwaita ubonyora wazukuru handiti. So bonyora rachona rinoitwa seko. Vazhinji vanoriita vakawanda zvavo because bonyora iri rinonyadzisa handiti. Chinhu chinotorwa sechinonyadzisa only kuvarungu vazukuru. Isu tatoitawo simba rekutoritaura pazuva ranhasi nenyaya yekuti takararamawo nevarungu handiti. Varungu ndo vasingachanyari nazvo izvi, havachanyari nazvo zvachese. Vechidiki vazhinji kana uchikura unotomborichaya bonyora ratiri kurevera. Kana uchikura unotombozvitesta kuti ndini ndiri munhurume here kana ndiri munhukadzi nekutomborichiita bonyora iri nekutomboita masturbation. So vazhinji venyu vazukuru toziva kuti makadi makamboriita bonyora iri. So maadvantages aro ndo andataura ekuti zoni haubhadhari, haufonere munhu, hauna need yekuti ndichazofonera munhu kuti auye tizodidi kana kuti yekutsamwisana nemunhu aiwa. Ipapo bonyora ndo parakanakirawo zvarona. Maoko ako iwawawa unonge uchitomudana kutoti uyu ndigire uyo ndimagi. Ukada kuti ange ari ane unosanganawo neyakati shinyei unongoitawo skiri rekuti usangane neyakashinya. Vasikanawo zvakare kana uchida kunge uri unorara nemunhu ane yakati rebei unongotsvagawo object yako inonge yakati rebei wotozvilambasta wotonakirwa zvako zvotopera. Remember kuti nyaya yesex
inyaya iri mubrain wazukuru, handiti inyaya yemubrain, zvinoitika mupfungwa ndo zvinozokonzeresa kuti muviri wese udairira, handiti so pfungwa dzako dzikangokudza kuti tiri kunakirwa neone uchitonakirwa. So ndati timbogumirai ipapo vazukuru panyaya yemasturbation. Tichazodzoka zvakare tichitaura zvakaipira nyaya yemasturbation, handiti so what do you think? Ngataura nemumacomments kuti what do you think nenyaya yemasturbation, kuti rakanaka here kana kuti rakaipa. So pazuva ranhasi tingotaurawo zvakanakira masturbation, handiti zvakanakira masturbation ndo zvatataura izvi. Ngataura nekumacomments naAngo Sandy, the only Zimbabwean Ango to attach much love.